This is one of right. In the Panetta Pana. And for Panero in the Facebook. For Negaru. No, you're another Zaga. 0100605. Number the phone is that number is 777. Right. Ukata saba ndiani alipa status yako? Pa profile figure yako. Ndingobvunza angu. Nei, tikubvunza kuti tasaba profile state is. Profile figure ndiani? Ndimi ni amada. Azubona nini? 7 October. Ukata sa profile iyi munhu nini zvatakasiyana? Ndi. Ko kaisire pa Andisinda kaisa. Iyo ungatara kuti nayo phone yako unoshare nani? Mira. Iyo ungatara kuti wewe ungati munhu atochinja profile ndiyega. Tine umwe munhu watiri kuda. Hanzi ni murumozo. Inini ndiri president weZinatha. Ichi? President. Yes. So toda kuti fambe zvakanaka ndeti. Ndizvo zvipa right. Handi ndimi koma Kandiero. Ipa right. So iye ane musikana anonzi Ethem. Ariye ano manager page iro. Re Facebook iro rapira ndeti. Alright, sharp izvo tazvitora zvenyu. Isusu problem yataita ndeyekuti ivo vari kusenzesa page iro handiti. Ine number dzavo. Pane mapixi aripo handiti. Vachisenzesa picture yasekuru ani Tasvu. Without consulting sekuru ani Tasvu. Voisenzesa ivo page ravo rechi Facebook yavo yeZinatha. Which means automatically that one is wrong. It's wrong. As iye ari president weZinatha. Handiti. Zvata tichida kuita isusu tichida kuti sinzi masvika so tichida unotora Ethem. Tapiwa number. Matari kupi? Ari pa Krembon. Tichida kuti manye tinotora chi? Ethem. Toya nani? Na Ethem tomuisa apa. Handiti anzi ndiye anochinja. Ndiye anocontrola Facebook page. Number dzirapo dzeku-South Africa dzaiswa mari dziya. Idzi dzirapa dzakaenderana dzino Utalingana. Pane zvo dzatazoona kuti Inene chiti. handiti. So Munyaru? Inene chiti. Mapo address yacho Ethem. Tapiwa address mazoti tinyorere pasi 3 months. 3 months. Vadi kumufonera aiwa tozitorera tega munhu wedu munhu ungasafonera munhu ifoni yake irapai Atari iye mfone kuti ulipo iri pamba. Uri kupita kuti pane client yauya uri pane client iri kuita kuti tasukwira ere kuti Jonke kana asina Zinatha vakukanganisira kuisura Facebook panhamba yavo isesekuta. mufonere. Izvo zvekuti ndi president weZinatha it's correct. Right, izvo zvezvo is undisputed and ndotozvizivo vakandiero. But chiripo ndechekuti ivo vangotsanangura chete sekuti tazvo varipo ivo vakandiero varipo vongotsanangura chete kuti mashandiro avanga vachiita naEthel akamira sei kuti vazosvika pakuita sei pakusenza profile picture yavo yakatsonza 7 October nditi 7 October ite tamuna November. Ivo vanongotsanangura vatsanangura chi sekuti tazvo kuti ndo mafambiro angaita chete pakuda chokwadi chete. Vakandiero taura itinzi apa tinongoti manje vari kufonera Ethem ka amene kuti aiwa mamazoti chi miratinzorora mutichi animati ndibvunza kuti ari kumba here ungoti pane client saka vanozoita vanozosvika zokutora client anoziva kuti ihadhili nemaclients ndosaka ndambokata ani unongoziva kuti ari kumba sinzi kushanda naye handiti chingomuudza yekuti ndikuya zokutora. I'm passing by. Off to work. Yes, I'm passing by Dakona. Wait outside the gate.
sorry. The number you have dialed has been... Saka dai vakadiro imi muchiona mistake iyo yaitwa nemunhu ari kurana Facebook page yenyu neaccount yenyu makazvitorawo sei? Ndazviziva nhasi pauya varume vamuno. I didn't know. Hapana chandandichiziva. Vanogonsvika chirapa pamba. But inzwaika. Efe utogona kumuti hongu ndianorana. But chinjaanorana ndichauri. Zvakafanana ne Saka panotiita kuti that's sorry guys. Munana siri panapa. Oyo. Aiyo watu. Ndashinoka nemota Omana. Hello, Maswera. Mushe murumba. No, alright. Pane vanhu vari kuepa parudo kutoreona. Muye kuno. Oh, okay. Alright. Unokuzere. Pinda nawo. Andi. Pinda nawo. Munya ite zvinhu 5 minutes. Ndinenge chiti. Imwe wazoibatera. Mafoni angu please, keep your phone. Ari muri takumbereka. Phone boom. Yo nani? Chako ndende kwa mfoni angu chuwe nako. Vakandiro imimi muri mukuru wen'anga ndisi. Muri president weZinatha kuthiwa. Sekuru Tasvu ndo imi itori member yenyu yeZinatha. Saka chingovatsanangura kuti zvanga zvichifamba sei kuti picture yavo yemumwe wenyu iswe page rebasa renyu ramunoita zvakaitwa naEthel. Ndikuexplaina vakuru kuti vanhu kuya kwaita panapa handiti kana ndafunga kuti pari kuya maclients panapa handiti. Then the next thing ndanzwa ndakubvunzwa kunzi Facebook page this that I discovered that thing today. Hapana chandandichiziva ndozvandikuexplaina. Even zvenhamba yekusouth Africa handitoiziva namba iyoyo. Handitoiziva ndozvandataura kuti mawhatsapp angu ese nemamessage zvirimo. It's been 3 times ndichifonerwa nchinzi NdiSekuru Tasvu ndichiti handisirini. Nditori nemessage irimo yemunhu akatonyora itori message. NdiSekuru Tasvu handisiSekuru Tasvu. Why would I say that? Why? No, ipapo pari kunziva. But paissue manje pekuti hamusiSekuru Tasvu. But profile picture peswa face yaSekuru Tasvu. I discovered it pauya vanhu muno wandivhurira Facebook page. Muri kunzwisisa zvandiri kutaura. Nofunga ndatisa mabundles vari muno handitika. I don't do Facebook. That's why I found someone anoposta zvinhu ipapo. I don't do social media. Even if you to go on social media, my life is very private. I don't do those. Handiti. Ndikutoratidzwa kunzi vanhu ava unovaziva here. Ndikati no, handivazivi. So why would you think kuti Ethel would do that? I never said that. Ndaexplaina kuti you know what? Inini Facebook page yeZinatha inotomanagwa nasomeone handitika. Zvese zviri kuSouth Africa handina kana passport in zvamunondiona panapa. Handina. I don't know. Of which I think I explained from the way to go papinda vanhu kuti vanhu vakawanda vari kuheka zvinhu zvanditi. And for them to sound authentic, they go on the Facebook page yeZinatha kuti vanhu vavape mari handiti. So problem and I understand zveshuwa semukoma wakagara pangu achitibvunza kuti dai uriwo waitirwa izvozvo zvinorwadza hazvina kunaka handiti zvinotanisha basa zvinotamisha image yemunhu. It's not good. But I'm in shock right now. It's been about 35 years in Zinatha. Asi ndambodhumana nenyaya yakaita seiyo. Aiwa Facebook. Namba yakaiswa paFacebook. Facebook. Namba. Face ndeyaSekuru Tasvu. Asi havasi kuzviziva kuti ndomataura vari kuita. But mukoma imi munondiziva. Why would I put in Kandiero yaSekuru Tasvu paFacebook page yangu? Vanhu vachindiziva manzwa question yangu. That imimi president weZinatha. Why would Ethel? Because Ethel ndianorana. I'm not saying Ethel did that. And did it? Nofunga tachitaura muno. Mira. Kana Ethel asiri saka tapisa mafuta futu mara moto Ethel asina rani. Aiwa, tunoti munhu wese achenese. Aiwa, iyo kuti Ethel ndiye Facebook ndizvo nani.
Anzi Ethel ndiyakaisa. Ethel ndiyakaisa. Iwe shama iwe face yako sasa ndiyangu. Ndati Ethel ndiyakaisa face yangu ndizo. Saka ashi. Listen, this is a simple question I want to ask you, right? Your account was hacked. As Zinatha president, what did you do? Why didn't you report to your members that, gentlemen, be careful, there's something wrong? Why Ethel didn't report to you with the account there where Zinatha? Remember? Why didn't you report to your members? Page Arikunzi rine face yenyu sekuru ndere Zinatha. The numbers are. Hakuna Zinatha pages Zinatha Hakuna pages Zinatha. Nakanzi Breton. Face yasekuru Tasvu. Ilipa ni phone number zao. Mukuru president. Ana Ethel wenda vachisvibisa master. Martin? Iwe. There's no one. I also have Facebook pages on our companies, but we make sure that whatever posted there, we check every day. We run Facebook pages, not one. You know very well, Mr. Kandiero. If I were you, I would admit to gentlemen. Let's have a gentleman's talk. Stand up aside. What you are doing right now is totally wrong as the president of Zinatha. You are tarnishing this man's image. Right now, you clients will come here and you do the wrong things. The next thing they will say, Secretary Swakan teachers will still wrong. Still wrong. Why are you doing that? I said, why are you doing that? We are not ganging up on you. We are very angry that you are tarnishing this man's image. Let me explain. Explain. Together noise doesn't solve anything. Wait, what have I done? Dakangani say. Chete, it's simple. It's very simple. Can I is not page? I need to see what I don't be. It's moved. Oh. It's no longer appearing. Amira when phone. Phone number. Was that the president? Murukuti proper picture ndeyasekuru Tasvu. Number dziri pa ipapo ndedza Kandiero. Sanze wakandiero ngasika. But picture ngaipo ere baba. Ya vatobvisa Picture ngaipo. Vabvisa. Amuona. Why muri kutamba nevanhu naini? Vatobvisa. And you telling us that it is hacked. Guys came here matora phone. Saka zoziya kuti it's hacked. Matora phone. Mune vana, you've got kids here. Sekuru. Picture ratobviswa nemuruona. Murikuona kuti picture yabva kuswa iri kai. Ratolike izvo zvine 1 like. 20. Rine 1. Rine 1 like. Ratobviswa. Vanhu vanoona kuyazokutora. No, pano pane vana. All right, let's go back from the beginning. Sekuru. Vanhu vauya panapa vaizoya kuna Mr. Kandiero. Vanga vayoziti. Amndino chawe. Ndamona. Kuzoti hamu mani. Ndiani phone. Aina ku. Zaenda na mwe. Ambuya, imama waya ni vanhu vatanga kuya panapa. Aiwa. Awauya vatanga kuya vauya. Ndana vatanga kuya. Vada kushandirwa, vanotozoshandirwa. Vaya vachiti tiri kuenda kushandirwa nani. Pavanga vaita communication nemunhu nekuzopiwa address. Nasekuru pavazosvika panapa. Vati vachiita sekuru pana sekuru. Vazosvika panapa vazonzi handisi sekuru Tasvu. Asi pavauya vanga vachinzi uya ndobatsiri sekuru Tasvu. Vanga vachicommunicate nanipo. Naiye inini ndakati sekuru Tasvu inini kunani wandadaira daro ndiani. Saka wandadaira kuti ndini sekuru Tasvu ndiani. Kwasi unozoza zvineda. Asi vauya kushandirwa chabva vaenda. Aiwa vauya vatanga kuuya kuno. Varipo. Hata vanotozoshandirwa. Nemfana yewe kuti aendawo. Vese nashiro wacho. Tasvika pane mota ndesta FM. Asi ndini. Ndesta FM. Ndidikana mpana aendawo.
because unoziva kuti communication is important ka ndiye vanhu vataurana vachiuya panapa vachiti tiri kuzobatsirwa nani ndo ingori important iwe NdiSekuru asi munobatsira Sly, tingatsvage zvese phone number yavo iyi Kandiero. So which means muna no operate Facebook either akabutika kucheka hiyo. Ndisati kuti nini izvi handifuri kuti vanhu vauya kuno kuzobatsirwa vachiuya vachituka kuzobatsirwa naSekuru tetori pana vataura kuti hanzi munogona kuvabatsira chikuru kuuya uyai hetfield kana muchigoni vakataura takuuya vandifonera vachiti hanzi tapa kwala handiitika ndikati okay munosvika mukwira pacharge office handiitika moti munodzikira pana sport vadzika vasvika pamataya mudhani mudhara anogadzira mataya ndikati mubvunzei wozanosiya compress yake panapa kuti pamba pakandiero ndepasi so when they came here handiitika ndikati ai ndonziwo Kandiero social media nditozvigoni munonzwisisa pane munhu anondimanejera page rangu rekuzinata and my number appears pakalenda vangolinka namba dzavo dzine munhu ari kuSouth Africa WhatsApp yacho nditolinka pamafacebook yawo South Africa yani saka iri kuti tasu rakazosvika sei pano ndisandiri kubvunza ndo panongodwa ini ndisandiri kutika vanhu vauya kuzobatsirwa panapa ndovafanira kuti taura kuti vachaura nani vachiti vari kuenda kupi hatingozvona vashiri imimi nhamba dzavaKandiero madziwana kupi chamazitanga kufonana manga muchiti muri kuenda kunobatsirwa nani right nhamba tadziwana pamufoni yemukomana wewe dziri papicha yaSekuru Tasvu vakapfeka zvitsvuku zvimasikipa matsvuku vanga vakamira Tasvu anga vakamira naadzimai vake right ndobva ndabvunza mukomana iye mukomana ane foni wewe ndiye Sekuru Tasvu wacho ndikati alright ndikanimufonere ndokubva ndafona inini ndafona kudaro ndikati ndikuda kubatsirwawo nenhau yokumusha kwedu ndakanetsana nevanhu tapopotana nhau dzemombe asi pane zvinhu zvindiri kumba kwasisi kuchitungwiza ndobva vati alright uyai ndichitaura naSekuru Tasvu saka ndataura naSekuru Tasvu ndobva vandiudza kwavanogara ndokuzouya kwandaienda kwaTasvu nonhau yokuti sei ndati ndirikienda kwaSekuru Tasvu nonhau yokuti nhamba dzavo dziri pafacebook yakanzi Sekuru Tasvu ndavaona ndikati Sekuru Tasvu navakadzi vavo ava ndosaka ndazoita chisimba chokufona uyezve zvekare zvichizoona ndinomukuya ndikavabvunza kuti panodiwa mari vakati $200 ndikati alright pane izvo zvitawana 18 ndokubva tauya kuuya shuwa kwatauya tichiuya ndobva ndasvika ndobva ndafona tofamba sei ndobva vandidirect ndobva tauya pamusuwo pavo ndobva tazofona tiri pageti pavo paSekuru Tasvu ndokubva vati tipindai tichipinda bva tatambirwa nechikomana chimwe chikomana so ndobva tapinda munomu ndichipinda munomu ndobva ndaona kuti Sekuru Tasvu havasiri vava vapi vanoti pari ipapa ndopandazonge ndichitaura nevangandinawo kuti aiwa ava havasi Sekuru Tasvu imi mavati chii pamapinda mukaona kuti havasiriwo Sekuru Tasvu tapinda tikati right isusu tauya kuzobatsirwa asi munhu watiri kuda kubatsirwa naye Sekuru Tasvu vanga tichifona tichitaura navo zvikati kufona mamuchitaura nemi asi handisi Sekuru Tasvu tikati aiwa Sekuru Tasvu ndo vari pachi paprofile picture ndo vanga tichiona nehistory dzavo dzatinoona mumafoni mumaYouTube nemumaTV tikati aiwa regai tiende kuna Sekuru Tasvu ava tavaona apa ndokuuya kwaita kuti tisvike pano vaKandiero ndo zvamamutaura navo here zvikutorwa navashira firstly okay zvavataura zvese ndizvozvo I'm sure vasvika pamataya vachitaura vachiti pane murume ari pamataya ndikati mubvunzei kuti pamba paKandiero ndepapi handiti so I think denda ndiri kuhwanda nekuti ndini Sekuru Tasvu handiti I think I would have said that name handiti
but I think wauya muno wakatondibvunza zvauri kutaura izvozvo kuti ndatozviintroduce actually ndati ndinonzi Kandiero toshandawo kuZinatha tobatsirana sei because anotomboziya ndotoziya izvozvo kuti ndiwanga uchida kubatsirwa mubvunzo wangu uri kuti pavatanga kufona hati mati ndini sekuru Tasvu mandibvunza kuti ndini sekuru Tasvu ipapo ndati sekuru Tasvu mandibvunza kuti sekuru Tasvu ndabvunza munobatsira ndini sekuru Tasvu nonhau yokuti papicture ndo patakwanisa kuwana izvo ngatibatsirane handiti mangwana zvinhu zvikai zvinozobuda kuti tese tiri kuvharwa handiti ka taurai chokwadi mandibvunza kuti ndini Tasvu ndikati ehe ndakubvunza ibaba ndikati ehe ndini Tasvu inini ndikati ndimi sekuru munobatsira sekuru Tasvu here inini ndikadayira kuti hongu ndini sekuru Tasvu ngoti handina kuzorekodha saka alright kana ndadaro chandazoita inini kuti nditi ndini Kandiero chii ipapa ndisingazivi kuti mazofunga zvipi uya muno muchiti muda kubatsirwa nhamba dzandaona inini handina kuona nhamba daidaiwo zvandiri kubvunza pamauya muno pandazviintroduca ndanyatsa kuzviintroduca zvakanaka ndichida kuziva kuti munhu andiri kubatsirana naye ndeupi because mapinda muno ndikatotora maextra chairs aya handitika handina kuziva kuti munhu andiri kubatsirana naye ndeuona mwazinotendera paprofile pacho panyanzi sekuru Tasvu ndinoti baba wandinunuro watauriandisikuramba baba sezvomuri kutaura ya very correct but ndiri kutaura nyaya yetaurwa nababa ndini sekuru Tasvu inini baba inini ndazviti ndini sekuru Tasvu but tomboti vakandiero hamburani social media yenyu page asi hatihandei pafoni yamanga makabata muchifonerwa nayo iri kunzi yanga ine profile picture yasekuru Tasvu nemudzimai wayo pakanyorwa kunzi sekuru Tasvu imimi manga musingazvioni ndo zvandiri kutaura kuti pane mukoma wakagara apa idonima makagara apa nditi ndatoisa mabhandles vari muno handiti zvesocial media munonzwa zvandiri kutaura here the last time I think dai zvichirekodha kuti wakagumisira kuenda rini pasocial media ndatoisa mabhandles vachiti tionewo nini yako Facebook yako izvezvi ndandisi kuzviziva shokanaka Vakandiro asi pandinoda mubvunzo wangu ini mumwe chete ndowekuti profile picture riripo nderasekuru Tasvu but nhamba dzakaiswa ndedzino saka akaunti yetingati yakahekwa here I think so iyo hekwa sepeswa profile picture yasekuru Tasvu peswa nhamba dzenyu dai yakahekwa pakaiswa profile picture yasekuru Tasvu peswa dzimwe nhamba dzinoringa somewhere dzisiri dzenyu in pakaiswa nhamba dzenyu simply means kuti it was directed to you makaisa inonzi ndikuti kungoti foni ndatorerwa handiti mune mamessage text message handisi kuramba akaunti yakahekwa ndikati dai yakahekwa dai yakahekwa nhamba dziripo paiseswa dzenyu bosi paiseswa dzenyu munhu aida kubira vanhu handiti munhu anenge aheka anobaisa nhamba dzake bosi ndianenge aida kubira vanhu why is it pakaiswa nhamba dzenyu munoziva kuti zvimwe zvese zviripo handiti it has always been there zvinhu zviripo my question is why account yakahekwa pakaiswa nhamba dzenyu saka which means makaheka account mina ndiexplain kanhaya komana ndiri kuti zvimwe zvinhu zvese mamirira zvakaita it has always been like that ndo nhamba inoshanda pafacebook page yeZinatha munonzwisisa chinhu chakawedzerwa vakuru ava vari kumusoroku vakapfeka zvinhu zvitsvuku ndo zvinhu zvakawedzerwa kumusoro nezvimwe zvinandi chinzverenga nautopedza kuzviverenga zviri papo I don't know handisi kuziva but at the end of the day nhamba dziripo ndedzini it's okay so zvinoti what account is belonging to who kana nhamba dziripo dziri naye sauti vese Zinatha vanopinda napauri mati kuti vese Zinatha unotora mapicha kuti vakupinda napauri mapicha kuti uzotora picture yangu nini uzoisa paaccount pako wakuru ndatanga kuonewo nhasi handikuzivi andikubvunza handikubvunza kuti hanzi ndakakutora handikuzivi wakuru ndikutotanga kutokuonewo nhasi wonderful ndikatimumirira musikana kucha una pandoni vanhu vakawanda almost 8 vakunzana sekuru Tasvu manhamba enyu saka mimi muda paprofile pangu pamuda bayira manhamba chete mimi vamuda bayira manhamba chete paprofile yangu inini sei muchindida why would I do that to you baba makanditadzirei ndikuitirei ndikubvunza kana inini handikutokuzive ndenge ndakuitirei kudaro ndatokuzive tipakwana ndinoda tifona mutunzwa kuti tapapi
Also, I want to take one vese sakasaba profile pic pa Facebook try account yako. Kuno munhu sene zochayo. Kuno munhu somali mwezero. Akatora futi paina akasenda maro. Munhu akaziva sekuti Tasvu akasenda mari yangu kuna imweni pa ibenya. Namba pa purisa yako kuti kurubi. Usapoti msikana. Saka mimi ndimi wacho saka wote uri kuro Zinatha utanza uziva kuti aziswera wewe utanza nazo zoti profile za pa phone yako ndiyani. Ko zvisa kana kutora mudhuri kana kutora chisango choiso puri lako. My question remains good. The page ndere Zinatha. The profile picture makaisa NdiSekuru tar. Handiti. Makaisa number dzingi. Saka ndati mati account yakahekwa. How come you hekwa saka number dzingi? Saka hu ndiyana kaheka account which means ndimi. Sorry. Because number dziripo ndidzingi. Ndo dziri kushandiswa cooperator. Okay. Only batite influencer. Okay. Batite influencer. Batinde usisi FM. Serida ushaka. Serida kurona. Ai stanzoga isso. Mama ngothi khona unasekuru. Ukhina yini? Kama ndiri kwenye Sister Esther, muri kuona delegation iri muno. Hanzi navakandiero ndimunorana Facebook page about social media issues Zinatha. Pane nyaya yanisa pana bekuti panga paonekwa pa profile ya vakandiero ne Facebook page here. Pane picture ya Sekuru Tasvu ne number dza number dza vakandiero. Popa panyorwa kunzi chi? It's in numbers of Kandiero. It's all numbers and emotions out there. That's a net one. But Sekuru Tasvu, Ndian. Toshamisika kuona because vatina ni. Amusi Sekuru Tasvu. Atiwa Zinatha page ka ingori okay maybe mukandivhurira Zinatha Facebook page yacho yakatonzi Zinatha. Yo yakavhurwa. Ino ndiminorana masocial accounts aSekuru Kandiero. Yes. Munima Facebook accounts mangani eZinatha? Pane one. Pozoita imwe yakanzi Zinatha Herbal Farmers H2. Pane official page yakanzi Zinatha Chit. Then the second one ndo yakanzi Ngirikeni. Yora doni zvauta kama. Okay. No, we've never posted anything. We've never posted anything on Sekuru Tasvu. I'm sorry to say. This is the page. In Indozhandino poster ishi. That's your official page? Yes. Right. So why is it your page rakavhurwa Sekuru varakaiswa mapicha Sekuru Tasvu? Who is running that page? Pane number dzani baba? Pana Sekuru Tasvu paiswa number dzawo. So it means you know what could have happened now? Someone could have hacked the page akatola ma pictures edu. Why would you put numbers as Sekuru Kandiero when he is not responsible for that? Because hakuna munhu anocreate a page or create mari without any benefit. Without any benefit. Without any benefit. Why would you do such? But seriously, like I showed you, that's the page. No, I'm asking about the page that you're talking about. Why is it at the end of the day pane numbers za Kandiero, moreover my picture aripo nda Sekuru Tasvu? And why would someone do such a thing? Could I that you single benefit out? For what reason? But how is it? No, it's possible. We are happening. Hansi? And all guys. You are the admin. Because you don't run. I don't run Facebook. That's what I post. Yes, you are the admin. You are responsible. Sly one. You are the one who runs his social media. Whenever he's not posted, it simply means that you are involved. Number is why would you let's say it's me that decided to so why would I put number I'm the one who wants money. Yeah, why would I do such?
But it's possible. Number yamention imwe number yakambata sekuda South Africa from where? we have a local number I think it's true. Because I showed you the 2 pages. Yeah, but like I'm saying, why would someone open a Facebook account that doesn't benefit him? As one funny South Africa does so. It doesn't matter. As one about a day and this. I went to Tasvu and this. Dinner, Madam Ali. E number is South Africa. Doing me number, it would say. We Samari. Yago will Babiman. Usual. Today I was Sly on Ishirba. Do phone number yawa. Numbers are with Sly. So how many as one no big one. Ndini weso. Bakuto shanda. Number yawa. Bakuda. No, wow. As one. Kweli namba ndiani? Nima namba taizama kuifona iruramba namba ya. Inaitwa nanzi yangu. That's the one. So why would they put your number? Number SlyMedia Kandiero. Alright, chinzo sister is. Chingo clarify hapa bekuti supernatural power money with Hebali Sekuru Tasvu call or WhatsApp number +2637167883325. Number ndiyenya yamashandisa kudala. Tony, Aiwa, and Shato is even number because the Daishan Samudara and I stopped using it a long time ago. Aiwa, that's not the one. Fraipa official page morning numbers again 715 something something. Now una kashama iwe. Mira unasuko na like that one amtadaiga abandika. Abandika na zubidi kwa Sekuru Tasvu and this. Aiwa, to abandika. Ndo Sekuru Tasvu ka wandi. Asukona. Bali number ika. Adabona zakande zinofisa Sekuru Ngona. Those are number zangu kudara. Kosedze kulinga. Akosedze kulinga apa isi. Zinamba sedze kulinga apa isi. Zinyo Sekuru Tasvu. Zilinga baba. For me it shows with that a parallel page ne inounza ma clients kuna Sekuru Kandiero. Behind Zinatha. No, that's exactly what's happening. Because why would you put Sekuru Kandiero, Sekuru Tasvu's number with pictures? Why would someone account yenyu put a benefit say me for no reason? I will never do that myself. I'll do that for myself. That's my question. Simple question. Abantu vose kuti Tasvu. Ziva pana tora pa profile yangu pana tora namba ndiyani mnakuchanza picture yangu inini pa namba zake. Ndiva ndadifona yako mwana mwedi. Wadifona Sekuru batsira ngiuya mzuku. Ndoku yakawaita. Ona namba idzi. Ona namba za South Africa. Iyo mani ona namba za South Africa. Munhu yakatomusendwa mari. Namba za South Africa. Pa namba idzo pa chart kuti yanyu nete wani ne South Africa. Idzo zisopanyama. Ama namba vani zoita tubade. Obi. Abo Sekuru Tasvu akato. Akandolingira kuninga South Africa. Ndatichi. But ndine namba zangu ndichofuna kwa munhu wa South Africa ndoko ngari kuti. Inini ndindanaro inini. Koma zvaita sei? Zvaita sei? Ayo but my sister don't worry. Koma zvaita sei? You are the admin. Wema page. And you have to camera.